TV bata muri Zimbabwe ndadzoka ukaona ndakadai so ndinenge ndine majoka amen toitangira papi because a lot is going on already in our teapot country kanyika kedu kanonakidza zvekudaro iko zvinezvi muri Zimbabwe pandiri kutaura nemiko zvinezvi tiri kunzwa shoko raswera riripo. Hundreds of mourners gathered at President Emerson Mnangagwa's homestead in Bikita this Saturday, joining the head of state, the first lady, senior government officials, ZANU-PF leadership and the local community for the burial of his niece Shamiso Mnangagwa, who died on Friday after a short illness. Parikunetsa, one of the guys who is close to the family ane zvakawanda zvaanga ari kunotisa, kunonongedzerano kazhinji. Unoziva kuti mumhuri mese pakanzi munhu afa hapashayikwa anotauya achitaura kuti izvi zvinenge zvakati. Vamwe vari kuti zvinenge zvinhu zvekuromba, zvinhu zvacho zvinenge zvakushayiwa zviri kuda zvakawanda, but a lot is going on in Mnangagwa's family. Honestly speaking, I don't want to lie. Iko zvinezvi pane imwe nyaya iri kunetsa futi. Mnangagwa's nephew reported for destroying property. David Mnangagwa, a nephew of President Emerson Mnangagwa, has been reported to police for allegedly destroying property at Muraiwa Business Center in Gutu South following a scuffle, and the affected businessman has accused ZRP of not acting on the case 6 months down the line. And these people, they are all from Gutu. Uyu ari kupara akadai so, uyu ari kutozoenda achinoparirwa akanopinda muguva. Zuro ndi zuro umwe ari kunzi ari kuitawo accident ani Rolls Royce yacho I don't know kuti mari yacho akaiwana kupi, anga ashanda rini nezera rake rokuti akutotenga Rolls Royce. So it's something that is happening. I know vana veZimbabwe vari kunyunyuta, vana veZimbabwe vari kuchema, vana veZimbabwe vari kurwadziwa zvisingaiti. Uchiona vana veZimbabwe vachirwadziwa misodzi aiendere mahara kana Mwari ariko achipindira nyaya idzi anenge akatsamwa futi achitaura kuti imimi muri kubva mazounganirwa nemafake prophets votanga kuti hanzi Mwari vari kuti enda unosvika ku2030 as if pane zvinhu zvinoshanda. I was shocked ndichiona people like ana Douglas Mahia vaive vachitaura a lot of nonsense. Zvinotoita 2030 tichitoenda tina mudhara tichizodai so vachisupporta. And I looked at him like, Mahia, are you seriously told me that you are a war veteran? Because in my entire life I've never seen a war veteran who is a millionaire. Makambosangana naye. Why vasiri nokuti chataidawo kuti war veterans vanzi chivayo anenge ari level semari yaari kutambisa yeye achinzi war veteran. That person ndiye anokwanisa kuita love yekuunderstand even pekuisa mari nepane pachida help. Do you think kuti mari yese yatambiswa nevakomana vakaita sana Wiki dai vakaungana kuita team up iye na Tagwirei na Scott nemari yavari kutambisa vachiita zvebhora? Scott anenge achingofunga zvebhora, igambling, munhu wekubeta wekubeja, but dai mari yese iwo vari kuunganidza. Do you think kuti problem iyo yekumahospitals ingadai yese yapera here nanasi? Munofunga kuti ingadai yese yapera that problem? But why tiri kuramba tine the same problem? Because these guys, they are benefiting pakutambura kuri kuita vanhu izvezvi. So pari kunzi vanhu vari kudzingwa muSouth Africa as I'm talking to you right now. Vanhu vari pakunzi munotobva chete munotomhanya muri kudidi. Tagwiri ari busy kuti mira ndise 1 million ikoko nditobatsira kuti vanhu vabve muSouth Africa. What are you benefiting from that? Why can't you use that 1 million kuti ubhadhare even my lawyers to defend those people? But he's choosing to spend his 1 million kuti vanhu ngavabve zveshuwa, as if he's the one who is sponsoring the whole thing. I believe he's the one who is sponsoring people to do all those things. Zvinhu zvakabhekwa nemaZimbabwean politicians vanoda kuti vanhu vadzoke. And what's next? They know kuti maZimbabweans vane pfungwa dzakavhurika, brains dziri sharp, saka vari kwanisa kuona kuti pakaita umwe muZimbabwean anokwanisa kumecha same intelligence dziri kuitika paground, same mabusiness avari kufunga rudo zvita vanofunga stereki. Anokwanisa kungoitwa garden boy who is a Zimbabwean, security guard who is a Zimbabwean, vakomana vemauber, vakomana vemaboat, vakomana vematake lot, Mr. D deliveries, vanokwanisa kuita all those things. Guys remove my taxify, they can do all those things. It's just that vakalimitwa nemaresources chete. So Tagwire is benefiting from that. Kuti okay, vanhu ava vakatobviswa, mukandosara ndichinyatsoita sadaka ndichita zvandinoda, ndichiinvesta, ndichita mari.
ndichiita mabusinesses. That's why he's sponsoring all those trips. Wakambomunzwa kuti pane munhu akapuwa kana dollar naTagwire akadya kaguteyo? Hamuna kuona mwana waTagwire musuna akumbirwa mari nevanhu akavashushaudha achiti chi handiita zvecharity case nini, ramba kumbira mari ndo inhonga kupinda achitaura mene zvaitaura a sort of rough, so rough ikataurwa neEnglish hauzvinzwisisi handiti, but rough yakataura hapana pekupema panapo. So imagine kuti ndio mwana wemunhu wacho, this guy Tagwire, look at him and his wife. Do you think kuti these faces vanganzi vanokwanisa kupa munhu mari ivava ukatoipuwa? Wakambosangana nemunhu ari kudya dollar raTagwire? Bvunza vanoshanda kukambani kwake kuti vari kuwana mari. So ndo mamwe masituations atiri kusangana nawo. Ndandisanganawo neumwe mudzungairwa, mudzepete wedzungairwa uyu, Sengezo Shabangu. So Sengezo Shabangu netimu rake, faction yake, the Triple C is pushing to remove Bulawayo Mayor David Cottard, with party insiders telling the Standard that the discussions around his removal have been reached an advanced stage. They want to remove David Cottard as a mayor. And what will be the next thing? They want to install a captured mayor, someone wekuti vanaye kudhara, because what they know is that okay, tika remove a David Cottard, because David Cottard is a councillor handiti. So they know okay, if we remove David Cottard tichapinza chimwe chikansela chedu chenzara, chikansela chinenge chabva chekuzanu kana chikansela chacho vagara vatochisa kudhara vobva vachipinza ichocho, and then Bulawayo will be under ZANU-PF. That's what they are fighting for. Shabangu worked so hard kuti Bulawayo itange kunzi yaye kuZANU-PF through ma MPs ake, vakasvika vakatengesa struggle, vakatengesa cab 3, and those guys up to nas vachiri kungoita zvese don't worry, hey tikazodai. So what are you trying to fix kana uchibvisa munhu agara aripo kudhara? Because munhu yeye ari kurosta ZANU-PF left right center, ari kumisa madeals ese ari kuitika, and you are there trying to fight kuti wazvishante, toda kuti titoziningiki nato matamurikola toita sei, unodya chipa riko iyo. Anyway, ndingazonzi ndonyanya kutaurisa ende munotoziva kuti kutaurisa hatimire. I don't want to waste much of the time. The issue today, nhasi ndazongoitawo zvakanaka kuti ndabva ndangobatanidzira nyaya dzacho, but nhasi nyaya yanga iripo mhuri yeZimbabwe inyaya yaShamiso Mnangagwa akafa zvisinganzwisisike, akafa pamazuva atabva kudarika iwaya. Ndakaitukirwa kanyaya chinzi urikutirwa kuti Shamiso Mnangagwa akafa nei, unomuziva here? Why uchiti afa iwewe asati zvaannouncwa nefamily yacho, baba vacho havasati vatudza, sekuru vacho havasati vatudza? Iwewe do you expect Mnangagwa kuti ave achikunokera dhoo achikudza kuti ndafirwa? Do you think kuti anonguva yekuzviita izvozvo? Unongoona kugua akutoita board viewing chete, ndoponomuona. Kumwe kwese ukaumbomuone anenge abata ziruva akutaura kuti ndiri kurwadziwa kwazvo handiri wazviona. So the same pain that he is in, ukatarisa, if you look at Mnangagwa very well, Mnangagwa anga achirwadziwa, akaita kubuda tsinga dzepamhanza. Saka iwe ukabuda tsinga dzepamhanza, it's something that is happening every day. Uri kubuda tsinga dzepamhanza uchiviga hama yako inenge yafira kuchipatara iri kushaya mushonga. Uri kubuda tsinga dzepamhanza uchiviga kana vana vako vari kungofa vachidonha nenzara. Uri kuviga tsinga dzepamhanza uchienda uchishaya mari yerendi, uchishaya mari zvinhu zvichirema. Tsinga dzinenge dzakabuda kwese, tsinga dzekumusana, tsinga dzekunogarwa nako unodziziva. So it's something that is happening. So ladies and gentlemen, I don't want to waste much of your time. Regedza tiva tangopinda tichingoonesana kuti pane nyaya dzimwe dzinenge dzichitaurwa nevamwe vanhu panapa vakomanaka zvinoda kuti mubva mangoita se mobva mangodzinzwa idzodzo. Regedza tiva tangopinda mune nyaya yacho muchinzwawo ipapa imimi, you tell me what you think panyaya yacho iri kutaurika. Over to you gentlemen, toda kuti mumbotudzwa kuti nhasi ndezvipi zvamakatirongera. Yeah, Kulendi. Mwana wamai, vana veZimbabwe varwadziwa. Unoona pane imwe nguva yaunosvika kuti Mwari kana dai maiziva ndokwazvichainda. Makaregere kugara mangotaura, matiratidza pachena. Ndaida hangu kungobatsira nekuonesa zvishoma pane vana vemhuri yeZimbabwe.
nguva inonzwisa urombo zvikuru. Ndinoona nokurangarira madzibaba edu vachitsvaga rusununguko, hataimbotsinga kuti nekukura kwatakaita hataimbofunga kuti zvichasvika pakudai. But let me warn you the one thing or two, three, maZimbabweans, kuti mubatsirike, munyorezve pasi mashoko andiri kutaura panapa. Morgan Tsvangirai, the lady, akatotaura akati emasodambudzo Mnangagwa, kana muchiziva inonzi corrupted is the best corruption panyika panapa. Leti Robert Mugabe, tine urombo vanhu vose vakafa, dai varipo vakuti munoona here zvandakataura izvi. Unoona kulendi, dai murume uyu wanga achida kungowedzerwa makore 2, waifanira kungokumbira makore 2 asina kubata constituent. Zvinokatarisa constitution yacho yabvisa kodzero dzevana veZimbabwe dzatorwa, dzaurawa, dzakandwa kure uko, vachireva futi nhema vachiti vanhu vese vari kufara vati yes, constitution ngaichinjwe. Naiwe Kulendi, hanzi vanhu vese vati yes, vafara vati yes, vanhu vese ma-MP, vanhu vese maseneta. Saka tikataura zvemaseneta akatengwa, ma-MP akatengwa, toti nyika yose yafara yati yes. Hakuna munhu ari kumbofarira cable 3, hakuna. Nekuti cable 3 yacho yotisvitsa yotidzosera pana Smith patakaramba, saka kurwa hondo yacho vanhu vakaigwira chii. Hatambosapota cable 3. But mashoko angu anoda kuti vanhu vanyore pasi Kulendi, udza vana veZimbabwe, maseneta, ma-MP vese vakavhotera cable 3 vatengwa. Vanhu ava vachatambura zvokuti firo dzavo dzichavarwadza, ndichagwadza nehama dzavo. Ngavasafa vakafungidzira kuti Mnangagwa uchava rekomenda kana kuti uchavada zvokuti chii. As long chinhu chikapasa ichi, vanhu ivavo vacharashwa zvokuti kana kuzoda kufa vakaonekwa, munhu unenge ongoita madiro nerifa achingotenderera munyika. Taverenga chimwe chibhuku chekuti hanzi 3.5 billion iri kunzi ngaingosara vanhu vachingoita saraude munyika. Taingoti ndezvevarungu, ndezveikoko. Tatozoona kuti kuzvo zvatova kuno kuZimbabwe, kuti munhu wani anofanira kupedza kodzero dzevanhu vose osara achongoita madiro. Iye zvino zvazosvika pakugwadza Kulendi. Asi vanhu veZimbabwe musaora mwoyo, musashungurudzika, zvinogadzirika. Mwari vachazviita. Hakuna munhu unoita kuti nyika inoita yake ototora nyika kuita private office. Shuwa kuti vanhu vanoenda kuState House vachindodyira kuState House, vachidaidzira kuti mana. Shuwa mapostora kuita kunge hamene vane chigaro chipi, worasha vana VP Chengwa, vanhu vakamira naye 2017, wapeke pitikoti kutiza. Kulendi, vanhu veZimbabwe varwadzwa, asi vasimbisewo vanyaradze, vadzoti Mwari havasi nhema, zvinogadzirika chete. Muchaona vanhu vese vavava vaifundira kuti vari kurwadzisa umwe vanhu, vachiita kuti vamwe vanhu varye, vachipamanya zvokuti ma-MP acharashwa, zvokuti kana kuzofa kuda kuonekwa mupariamendi imomo. Ende potse nekungoregerera zvinhu zvisina kana basa zvichiitika, muchanzwa kuti hakusina pariamendi. President ndiye akungotaura zvaanongotaura ari wani chete, vanhu mwese muchiti kuti yes, bhozi mune mabvumiri akakuti ngaite zvaanoda. Saka